mupini tinashebadza tsangamire amurada renyu ashora chaizvo ana kuya kudai yepane nguva zvasati asvika naura kuti ashora dare renyu chaizvo tsangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai undiudze kuti sei uri kundidzinga pamusha pangu yene mhoo dzako chiti pane mari kutaura zvodareta kutaura kuna tinashi wakanga uri musi wa1 December. Musikana webasa akati handichadi basa 2023. Musikana webasa akati handichadi basa ndobva aenda. Baba vakanga vasipo namai vakanga vabuda. Ndobva musi wa2 murume wangu ndobva abuda namai zvekare. Ndobva vati tichambontora mari yerendi nemwemba yedu yanga iri kuchatfom. Vaenda kudaro vakadzoka manheru kuuya kwavakaita vakayana nasekuru vangu vaviri andadzidza mamhongo. Ndobva vasvikoti tauyana nasekuru pane nyaya yatoda kutaura iri kundiremera pamwoyo pangu. Ndikati panakataita vanasekuru vakati titaura munhu zvikuru nyaya yako iri kukunetsa. Zvikanzi vanasekuru tarira munoona randauya kuzokutorera ndevekuti mukadzi uyu handirespect anoronga zvake ega. Zvikanzi iri nyaya yei? Zvikanzi handizvozvo chete. Ndopandakati vanasekuru nyaya iripo ndeyekuti musikana webasa uya wamakambotonga nyaya yatinashi abata mameseji ake atinyenga musikana webasa anova murume wangu. Musikana uyu akaenda nezuru. Saka musikana aenda nezuru iye ndopatinhasi hachandi. Saka ipapo nguva iyoyo achitaurana nasekuru haana kumbova pamusana akabva angobudisa $3 yake ukuru. Ndobva atoti vanasekuru guguro remuzukuru wenyu inini handichatonga. Zvichibva zvapera zvakadaro. Musi wa3 ndobva atotanga kutora hembe dzake achitobuda mumba achitonogara kumba kuchadhom namai vake kusvikira musi wa25 ndakabva ndauya kuno ndichiti regai ndinde ndoona mumba wangu kuti kwakaita sei. kuchadhom namai watinashi? Aigara namai vake kuchadhom. Mai watinashi? Mai watinashi. Iye tinashi namai vake ndo vanhu vachigara vese. Musikana webasa hamene kwaari kutomuchengetera waari kugara naye wakamutsvagira kwokuti agara. Saka zvadaro inini ndakaya kumacheki ndokuti tinashi ndakanda muti ndokumbirawo makii ekuti ndiende kumba kwangu ndinoona kuti kumba kwangu kwakamira sei. Apa ndinodawo muriwo nevana handingatamburi muriwo. Inini ndine nguruve ndine huku. Saka ndokwanisa kuti ndinowana kana chibage ndine chibage changu chiri mumba ndinowanawo zvekudya nevana. Zvikanzi huku hadzigari mumba dzinogara panze. Mukomana webasa anga aripo inova hanzvadzi yemusikana wanga achidanana naye wanga ari musikana webasa akabva anzi kana mai ava vakauya pano usavarega vachipinda mumba ngavavate panze kana kuti vanoziva kwavachanovata. Inini handichavadi ndakatovaramba. Saka ivo chirega kuti vapinde vasvike pano pamba. Saka ndasvika kudaro ndozvavakandiudza kusvikira inini ndazoremerwawo ndazoenda pachangamire ndikanotaura nyaya yangu ndikati handisi kuziva kuti pamba pangu pandakavaka zvipfuyo zviripo ndezvangu ndinorambidzwawo here kusvika pamba pangu. Nyaya iyi yanga iri yekuti tichida kuti tigadzirise kuti vanhu vaviri vagare murunyararo. Vaviri ava vane muchato we511 chapter 37 nekudhara iyayi ngalemataura padare kuti vane chapter 5 yaunzi 511 iyayi. Saka panhau dzakadari kazhinji dzinobatwa nehigh court asi nhau dzekugara havo tichiyananisa newanhu ndo nhau yataita kuti dai anga auya murume tayananisirana tichitaurirana patsika dzedu magariro atinoita uye kuita kuti tisaputse musha. Asi semunhu asina kuuya ndokuona kuti pamwe murume uyu akuda kuti vanhu vachitorambana.
sekutaura kwangu kuti mudzimai wacho kuti akatoti handichadi mukadzi nemukomana. Ati akupa here guguru? Akanipa guguru $3. Hanzi akapuwa guguru zviwa uchiwana akatokabva. But handichida kuti tinge tichibatsira isusu kuchiwana. Magariro evanhu vatema. Saka zvaasina kuuya hatingakwanisi kuti tirambe tichienderera mberi nenhau iyi nekuti inobatwa nehigh court marriage yavo haisi customary. Dai iri customary tingadai tiri kubata tobva tataura kuti zvakati hatiiti. Saka tichangomubata nenhau yekuti haana kuuya kumatare obvisa mbudzi nhatu dzekusaya kumatare. Asi zvazvaita kudari taakutaura kunaye areza kuti chaakufanira kuti achiite yaadvise yataakumupa sedare kuti murume wako atadza aramba kudikuyananiswa. Asi advise yatingakupe ndeyekuti kana mukange pane kuti kurambana, mutemo wemuZimbabwe unotaura kuti munogovana zvinhu zvamakashanda muri mese. Zvinodingurwa neratio dzinozivikanwa nehigh court. Kunyanya vanodingura nepakati uye anozoenda futi aine wana kana paine mamaina vasati vabva zera re18 vanoti mamaina ivavo vanozoonekwa kuti vachatogara namai opuwa kuti zvakare kuti anobhadhara maintenance yewana ivavo sekugara kwavanenge vachiita kunani kuna mai. Muri kupanzwa here ipapo? Saka zvotoita munochitotsvaga lawyer anochitoti muchitoende kudivorce. Kundoshare divorce makatoidhara tokuramba. Lawyer anenge akuchikugaidhai kupai guidance yekuti pamaproperties amuinawo kusvika pari nhasi asachatengeswe. Handiti ndo chekutanga lawyer anondoisa caveat. Pane inonzi caveat handiti inogamisa maproperties ese nekuti mukanonoka maproperties anotengeswa. Akazi ngaatengeswa munoruza chimari. Mondoisa caveat maproperties amunoda kuti matikuchatcom nekupi Glenwood nekupi nemacheki. Mune zvifuyo mune zvese zvinondoiswa caveat nehigh court. Zvazvaitwa zvondoiswa caveat nyaya yenyu ichifamba kuhigh court. Muri kupanzwa ndo advise tete muri kuzvizora ndozvavanofanira kuchitomhanyira izvozvi vachichiita kuti wotsvaga lawyer rinotondovabatsira kuti vagoerane zvinhu nekuti pasina rudo harumanikidzwa. Vanokwanisa kuti wodzokera kuotemana wobva wafunda. Handiti vane humbo ivo sekutaura kwavo kuti anga akudanana naMaid wavo. Handiti ndosaka takarambana nekuti anga akuita chiuru. Chimwe chezvikonzero chiripo. Saka takarambana. Izvi zvekumirira kuti hanzi zvinoita vanhu vanomirira kuti hanzi zvinzi anotanga kundoenda kukoti ndiani ndinodizonzi ndaramba murume. Ivo hapana rudo, hazvibatsiri. Kurambana hakuna anonzi anotanga makapuwa guguru. Saka ndo ramunotoenda kuti ndakatopuwa guguru chandakuda kukanzurisa muchato wekuhigh court. Guguru ndakatoramba uye kuti tisheyane maproperties. Ndo zvamunoita. Handizivi kuti mungabvunze here zvamukade kubatsirwa. Chinoita kutobatsirwawo ndechekuti ike zvino izvi inini nevana tine nzara, hatina chikafu.
asi iye angatitodza mukomana kuti atengese mombe aite sei nekutotora nguruve achiuraya achitora achinodya. Saka ina handisi kuziva kuti ipapo zvandataura kavheti inotoiswa mande handiti asati adi aparadza upfumi mundoisa kuti zviro zviinde pahold. Kopamba pangu ndinorambidzwa here kusvikapo. Imba ipi? Kumacheke kuno kumusha. Ndo zvatinoti imimi munochindoisa kavheti inokumisa imese handiti. Imimi mune kwamuri kugara handiti. Handiti iye ane kwaari kugara handiti. Kune property isina ari kugara kwanditi. Saka izvozvo ndo zvinoita lawyer manje anoti imi muchigarai kwamuri kugara murunyararo hapana nouya ikoko. Iye ngaagare kwaari kugara murunyararo hapana noenda. Uye chenhatu imba kune upfumi hwenyu hapana achatengesa. Upfumi hwenyu munwa maulista hapana achatengesa kubva nhasi handiti. Zvichireva kuti patoo ne-court order inenge yatoiswa nalawyer yaanotoaplya kuti izvozvo zviite fast pasati paane chatengeswa kuti mozosheya. Kana akatengesa zvinhu izvozvo nhasi, toti maiisa nhasi, zvinozotengeswa mangwana, zvese izvozvo pamuchazogowana zvinenge zvichitaurwa kuti wakatodya chako izvo, zvasara zvaakuenda kunani. Uye mutengo unenge wakutomubata. Ndo rubatsiro rwatingakuitei. Bvunzai henyu mabvisa mari yenyu, akabvunzai zvamunoda kuti kubatsirei. Ini ndinoda kuziva kuti uyu munhukadzi sekuziva kwake kuti hakuna chaanodya ende vana havasi kuenda kuchikoro izvozvi akagara navo mumba. Handiti apa paakuda loya racho rinouya sei hapana mari, ndinonoritora neivo ini ndiri munhukadzi. Ipapo kune maloya taakukubatsira ipapo mubudzi wakanaka. Kune maloya anonzi achii maloya anobatsira madzimai ezviwala. Ndokupai mukomana imo hamaenda kuzviwala ikoko, but since nhau yenyu iri kuHarare vanokupai vanhu vanotokubatsirai muri Harare kuti musazofambe muchiuya kuno. Vanobatsira for free vanhu vamadzimai ane matambudziko vanondokupai advice. Motaura mabva kwamambo, mambo ndiwo atiadvisa kuti motosimuka ikoko, taikumbirawo kuti mutipe ofisi yenyu kana muchikwanisa kuuya kuno taikumbira kuti tibatsire muchimo. Vanokupai ese matauni ese iwawo maloya ariko NGO. Iye NGO inobatsira madzimai anoshushikana. Vanondopuhwa bhajeti yavo yavanondobatsira for free. Handiti. One office ayo wakomana wangu wanoziya Robert. Wapo mukati mupuhwa ziwala mungakanga kusvika Kutipa chipepa chacho. Zimbabwe Women Lawyers Association. Asinoda kuziva. Ndofunga tsamba yakangona. Kuti ndege kunonetseka. Fanika ini ndinyanga. Ukanosvika ukati ndiverengaiwo tsamba yako. Mabharana ari kuti awanyerere kuti vanhu wabatsire wabva kuna mambo. Tabva kuna mambo wabatsire iwo nhau yavo inoda kubatsira. Mwana wanga. Wanyoro tsamba wanobvisa mari yepa nekuti hatina makombiyuta madheski akabharwa mubhari. Mukuru ari kuya ari kufunda chirugwaro. Ari ku-ECD, amwe ari ECDB, mumwe wacho ndoigore ne10 months. Mumwe akashaya, mumwe ECDB, mumwe igore ne10 months, mumwe ndiye akashaya. Vana vadiki kwanda uke mababa desasona. Ndicho diki. Yacho izvo.
Muramba makaini maazi unozvawa kuneva mukaona Maid auda mungwana auda mushandi kunema kuti nekuwaridza mubhedha mushandiwa hivi achipinda machikota machiwaridza mubhedha murume avatarisi nemusi izvongo izvabva matorwa murume nekuda kuti tiitire tii avagara zvinowanikwa tiseke tifare tikatonga takatsamwa zviri ndozandinetsawo mama kuti nditi uramba musi wandakazvinzwa ndakada kuti ndisumuke ndipinde bhasi renu handina mari rinokusvika sei iye ari kuti haana mari saka toita sei imutete kusaidi kwako murume kwemukadzi mwana wangu mwananzvadzi yangu saka ndikasiti inini zvamboita sei zvikasinzi hapana mhosva hapana chinyi asi kuti ndangonzi iwewe neni hatichawirirani chachose izvo mamamborwa here aiwa Maid andanenge achikanga achiisa yamupengesa manje nokuda kwamaoperations zvaakadai izvezvi apa ane maoperations okuchekwa ega ega handiti saka yanga achidaona wakawanda uyu ane maoperations amenozve asi ingakuoparetwa tinoparetwa watikaita watatu tatogona handiti aita watatu ega but akati aiwa tichikuda wakawanda zvaunoda wakawanda uri kubasa dzimba dzese dzavawakatiti mari zvinodaro asi zvinenge zvichingobva nokutsatsana aiwa okay saka mabharano hanzi tokoda tsamba vanokupa mari yekundotaipisa kuti wabva kuno kudare wabatsire iwo nyaya yaudaona kuti inoda kuti muwabatsirewo hawana mari saka wabatsire kuziwala